nhasi ndadzoka nema-updates manyama andinogara ndakakubatirai pachannel yenyu. Inini kana ndinge ndatouya vanondiziva vanoziva kuti handina mafanisi. So kana uchingoti panapo uchiziva kuti iwewe unodedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane. Nhasi ma-streets haana kuchipa, ma-streets haana kumira zvakanaka. Zvinhu zviri kuitika mese makangozvidzwa zvichinzi zvone vageza vakanzi vakaexpeliwa kubva kuZANU-PF, vakadzingwa kuZANU-PF, mashoko aingotenderera ende munoziva kuti zvinhu zvinongotaurwa zviperi. But nhasi panapa masanganiro andiri kuita nenyaya idzi ari different because vamunangagwa ndovarunzi vari kukrasha vanhu vese vari loyal kuna VP Chiwenga. Iyi nyaya iri apa inotori hombe pane mafungiro atiri kutozviita isusu, nekuti vamwe vari kuti inyaya dzefactionalism, inyaya hombe, mabeto ekuti ndiani achazoita successor. Ndoimwe yenyaya yandiri kuongorora yandiri kuita panapa. Ndatanga kusangana navaota muzembe vachitaurawo nyaya iyoyi, vachidairira vachiti, does expelling this old man from ZANU-PF official delete his message to the people of Zimbabwe, resolve the country crisis, or forge any unity inside ZANU-PF itself or the country? Party issues will never be resolved by expulsion. Never. Moda kutonga makwenzi mapedza kudzinga everyone. These contrary views. Only mature dialogue and addressing issues raised takes us forward, not bigotry and intolerance. Ndo mashoko ari kubuda kuna vaWalter Muzembi vakamboshandawo zvakanyanya varimo muZANU-PF kubva kumazuva ana mugaba vakazotiza zvavo vakarova tsoka ndibereke mushure mekunge pazochinjwa regime pauya chimwe chikwata chakanga chaakutonga chava naMnangagwa iko zvinezvi. Saka manje vaMuzembe vakutaurawo vari kuexile. These guys vari kutonga varipo iko zvinezvi vakakwanisa kusara varimo ndo vakuita zvekudzinga vanhu. Amen. Kuti how many times tichitaura kuti vanhu vese vanoda kuningirina ZANU-PF muchimbomirai kuningirikina kuona kunge munenge muri padeni penyu, because pamunenge muchida kurana zvinhu izvi muchitanga muri padeni penyu mangwana you never know kuti zuva racho rinomuka zvinomuka zvakakumirira sei. And tiri papo pane nyaya yavaBlessed Geza. VaBlessed Geza vamwe vanhu vaitaura kuti zvoni vaGeza vakangotaura nyaya dzavo ndobva vanzvenga vabvatiza vaGeza vakafela. Guys, let's be very honest. Tiri panyaya yavaGeza iyo, ndiani wamunofungidzira imimi kuti aikwanisa kuita zvibindi zvekusumuka achitaura kuti zvoni mukadzi woMnangagwa ari kubuda achitambisa mari 60 million achitotamba pada nenhodo achinotanga kunobika madora manhingirikini mupani wems. Ndiani aikwanisa kuita zvibindi izvo zvekusumuka achitaura kuti zvoni ED wacho he must step down. MuZANU-PF yese hakuna kana one, but this man is brave enough kutosumuka achitaura kuti zvoni zvakadhakwa, enough is enough, kusvika asvika pakunzi anzi adzingwa. Ende ipapo haasi Geza ega akadzingwa, kwakadzingwa vakawanda panapa nyaya ndakaitarisa. At least 8 key ZANU-PF allies of Vice President Christiano Chiwenga have been expelled for opposing President Emmerson Mnangagwa's 2030 agenda, deepening factional tensions within the ruling party. Among these dismissed are outspoken war veteran and Central Committee member Blessed Geza alongside Gifford Gomwe, Kudakwashe Gopo, Godwin Gomwe, and Victor Manungo. 3 other Chiwenga allies, Kalisto Bangu, Kudakwashe Damson, and Blessing Kambumwere, also sanctioned. Bangu was summoned to answer allegations of undermining the party, while Damson's suspension for election manipulation was extended for 2 to 3 years. Kambum, though still a party member, was barred from holding office for 3 years over insubordination and running a fake social media account. ZANU-PF Legal Affairs Secretary Patrick Chinamasa confirmed the expulsion, citing misconduct and action deemed destabilizing the party. Ndo nyaya iri panapa iyo vari kuzobuda vachiti ZANU-PF is a no-nonsense party and will not tolerate factionalism, mischief or actions that threaten our unity. That's Patrick Chinamasa mashoko mamwe vakazobuda vari kutaura. And amen zvekuzoti they don't tolerate chichi, ivo they were tolerated because pamadays eG40 kumashure kutoti G40 neteam Lacoste yakaita factionalism yanga iri in the party. Now yako varwadza iyo because vakuchifilawo opposwo zveya zvinonzi dindingwe rinonaka richakweva vamwe kana iro rozokwevewawo ringe rati mavara angu ozara ivhu. That's the same situation inenge ichiitika about this so-called ZANU-PF political
whatever zvavanenge vachizvidedza ikoko kwavari. Saka iko zvino zvavakurwadziwa nekuopposiwa, vakurwadziwawo nefactionalism. vakuda kungoti munhu akagwaramba chitonga ariye kusvika amheno, but pamazuva aMugabe vakasimuka vakataura kuti hakuna zvinhu zvakadaro, tese tinenge tichitodawo kuti tisiyirane mukana. Ende zvakaitikawo vakazoita maitiro avari kuzviita, nhoroondo inongozvidzokorodza. Ndo nyaya dzepana paBrain Zimbabwe dzandakondoenda dzandakakubatira pachannel yenyu. Munozviziva kuti inini I will never disappoint ndogara ndakakubatira maupdates ese ezvinhu zviri kuitika. So kana uchingosvika pana pari first time yako, chatowo chikumbiro kuti usubscribe wojoina this amazing family. Patinoramba tichikupai nyaya dzese dzinenge zichiitika. Zviri zvamanje manje ndine audio ndichasiya muchiteerera muzondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. ya kune vanhu vanotumwa naMwari, vanotaura chokwadi zvazvinenge chiri zvavanenge vawo, vasingafambi nesituation. Tine maprofita mazhinji zvavo vanongotevedzera situation, vakaona situation yamira sei voti Mwari wavati zvakati, vakaona situation yamira so voti Mwari wavati zvakati. But murume wandinomira naye pakutaura zvokwadi nemasituation mamiro anenge akaita zvinhu, kuti anozoita zvinhu, Dr. Ian Ndlovu kana mazogara, murume uya uyo musamujairira. Nepavakasa chiprofita muna 2023 soon after elections paya ndakati murume uyo unoda kutamba nezvo, because wakataura zvazviri kuti hapana chachinja pakufota kwatichaita. Asi yabva akapa mufananidzo yakapa aibva azoti asi my concern is in 2025. So if you can look, there was I can say 2 full years before. Now we are in 2025 and his concerns are now showing, are now visible to everybody. Not those just prophets who just follow where the wind is going. And now if you can listen very well, and if you can trace the prophecies during this time, each and everybody is prophesying that downfall from Mnangagwa, and that's all of Mnangagwa die. Where were you before? Where were you before? The Zimbabwean prophet, there is only one prophet who can give the Zimbabwean people vision. Ian Ndlovu. Dr. Ian Ndlovu, I salute you. I salute this guy.